icho kwadi muri right mara benada bali icho kwadi muri Zimbabwe ndiro Washington marimira kana kuti posho ngora baba isabesa correspondent kwa ZBC National FM muri Zimbabwe kati saipo pana patiri pa masai sai pa nefenyiro pambare studios kati ndatsikwa ne utungamiri wa pamusoro kana kuti baba banobva kuti yemount Darwin baba makadizve makati right renyu zita kutaura kana kusataura zviri kwamuri but andiri mastay vamwe vanhu kana ari muzukuru muchati muzukuru kana ari chairman omudzimbo muchati chairman omudzimbo asi renyu mungachida kutaura munogona kutaura remudzimai wenyika muda kutaura muchagona kutaura baba Chuma chaita kuti musvike panapa munitsvake muuye paZBC panova ndopanoiswa mashoko anotendedza nyika yese kuti vanhu vakwanise kunzwa chii nyaya yekuti bombo wandakaita pandaenda Mozambique ini ndiri chairman weMozambique weFrelimo yeMount Darwin National Center saka ndaiko kundobva ndanakirwa chiona mwaita madhiri emari ndobva ndaudza amai Juma anonzi Yvonne Chikanya mai Juma ndiani mudzimai wangu mukuru mune madzimai mangati netu mwacho anonzi Everine Dzikamanga saka taapamba taita mari dzedu tine box ratakagadzira resofa resimbi rine cash pass saka mari yanga yakufasa saka ini ndakataka mutemo kuti mari haitenge mafuta haitenge mapirisi kamukadzi mudiki akatenga mafuta nemariyo tarara usiku tikazona pasofa pakagara mutara yaakafundenokadzi muri kuti pamakaromba imi makanoromba kupi yakanotora kumaradi kupota mwanza asi muri chizvino zvikupi nechizvaro cheMozambique asi ari chairman adomira Mount Darwin saka pamakaenda kunoromba imemi mari makagadzira tikagadzira sofa tikanama sofa resimbi ndobva ndaisa cash box pass saka ndakagarapo muridzi amboona kuti pane box pass ndotokina noloko saka mukati munhu makatakaisa bottle mushonga saka munhu aigara nesofa indi amai Juma vadiki anonzi Everine Dzikamanga mukadzi mudiki saka mukadzi mudiki ndakamupa mutemo kuti kana wapfuura mune 1000 yese yaingopera audzinge nechange saka yakazotora maita $20 ndobva aenda musitoro mambini ndobva atenga muno mwana wangu anonzi Tanaka Juma abva atenga kumweyo abva apiwa change yabva atumira mapirisi ambuya wangu uya anogara kuprofi ndobva atenga mapirisi eBP saka manheri yayo usiku iwowo takazona pasofa pakagara munhu chachana saka takazoiti within 2 days zvinhu zvese zvikubata magetsi papurasi saka hazvichashandika mune purasi ine famu saka chiri kuitika pafamu chii machi makabata malokero amagetsi makabata mimesekuru amagetsi ndobva ndazodzokera kubika vanga tatonga mishonga ndabva ndanozodzera zvinhu zvimwe ndakapisa tsvimbo ndane tsvimbo yekuti imi ndaikuona mntu ambozvikurava ngenegrasi saka pamusoro pezvizvo machi zvavada kukanganisa munhu asi pawana wangu wese hapana atapo saka izvo takanoshandirwa kuguru murimedzero namai Juma mufa aikoko zvakaitwa nemapurofita ndakaputsikana saka tikutasira kuti mapurofita anonosvika Saturday Sunday but mari yasvotatiwa nevako urikuira kuti yada kuisa nyoka nenyanga ku zibhokisi remari mari ichirimo iro ayo mari hamusina akapera patakangobvisa 1000 hatazoona mune mari tanga taakona magezi saka takarara mumba usiku wainzwa mbedha uchisumuka kutange kudodzwa tairi tractor oenda kuseri kwodhokonza kunge kupinda chinhu ngeshout pefa chimwe chinhu asi kabadidza tochi unoona hamuna chinhu tikadzima tochi pabhokisi recheya iye ndoona kamudhara kakagara saka mudhara akakomanyimba kasvika ndikabone nadzimai yangu vadiki vanonzi vanova ndivo vakaenda vakatora mari varivo vakatora mari chamuri kuti ndazokuniza kutakura ndana kumba saka pandakasvika kumba ndikatanga ndasiya kunzi ndowani ndobva ndanodza madzimai ari mukuru akatsika kusamba make ndobva ndasama mukadzi saka pari zvinozvo vakadzi vese vanditiza ndasara ndega vana vese vatiza mukadzi ari kuno muhara chakuda kuenda domboshaka mukadzi saka ndikukumbira rudzinzi rweZimbabwe kana achiona munhu anonzi Yvonne Chikanya anotowana 2 ngaadzoke kumba tigadzirise urombo hwatakaita notidega zvinotarisa mvura kunani kuti vakadzi vangu vaimuka usiku ma4 vese vachinokwira makuva evanhu vachigezi ndaipapasika saka vaakucha izvi izvi makanga mawirirana zvese takatoenda ndaiperekedzwa ndaenda ndakabvisa sheti iyo vakabvisa imba sheti vaitokwira gwara amai vangu vakandibereka ichitoona parukisa taiwirirana saka itori mhosva yandifana kuripa nekuti mvura hainani zvinofana zvigadziriswa ari mambo womunzvimbo benjamin ndia chief Kandela akazvinzwa kuti vachirira coffin paofisi but vanhu vakaramba bozvinachisi imakachirira pai paofisi ikofini rine makachirira paofisi isina munhu takangoisa mbarure yezvigure ndiyamakaisokadzikavakasvitira paofisi yange iri yei pangu kugadzira mari ine mari yatikapinda muofisi mimai uya mega ndaikuti ndaibata mari ndagara nebhegi kuseri kwesiti remari kana ndikasvika pana vanhu vese ndikasvika pana vese ndaivatengera munofamba nemota rudzi mota sansina dzapera nane mota dzakawandisa ndakafura kasi emaundani pamadonda zoti mota zhinji dzakatorwa dzivazvo saka ndautokumbira kuti vese vanezvikwetira
saka ndakadona zvikwedu zvawani ndakashaya mara 21